naimi guys hapana sound futi yauya here sound. I'm checking the sound. Daro ndini but ndikutoda kucheka sound. Sound yauya here guys. Anzi yadzoka. Okay. All right. Okay. All right. No, it's me, Daro. Daro madondo. Mwana msho kwangu kwa gutere kumashuge. Right, hanzi yadzoka. Okay. All right. Sunday yauya. All right. Sound yauya. It's okay. Mamuka say, guys, how are you this morning? Mamuka say, how are you this morning? Mamuka say, Saturday yenyu iri kufamba say. Saturday yenyu iri kufamba say, guys. Ndanduda tongokuudzai kuti munoziva nyaya nesuro paya. Sound yaita sound bo manje sound bo share sound bo. Saka papa ndandiri kuda tongokuudzai kuti nesuro ndakaona bishop vaya vaita share nyaya yedu vanga varipo zvavo palife. You were 100% right to say kuti bishop vaya varipo palife vane munhu avafonera kuti kune life yenyu iri kuitwako because bishop vakabva vashare life nakuisa caption vangoshare life kupage kwavo anmona vakashare life kupage kwavo so ndakabva zvanotadza kuti varipo ende vari kuona everything zvanga zvichiitika ende vakanzwa zvese zvanga zvichiitika vanga varipo padaifona papaya vachitorega kudaira foni he was here vanga vakateerera vanga varipo vanga vachiona andimoona so nyaya yakuitika pana padei kuti ndakabva ndabatwawo nevamwewo handitika vanoti ndilawyer advocate vari kukumbira kuti vabatsire kudhila nekesi ishi ani muri kuona saka ndangoti ndikupei feedback ndakabva ndabatwawo nevamwewo iteam of lawyers I think vamwe vacho vari kuamerica ndo vakabva vati tokumbira kuti tibatsire nethis case, can you get all the paperwork yese mutisendere. So I got the paperwork this morning ndobva ndavasendera andimaona asi zvisinei hatisi kuzomira kuti titry kubatawo kuofisi kwapresident uku nemonday is agreed tichangoramba tichienderera mberi andimaona tichangoramba tichienderera mberi hatisi kuzomira asi zvaiye zvino ndo patiripo tongopawo futi ava nyaya iyi kuti vatry kufamba nayo vari ikoko animaona isusuwo kunoku tichiitawo zvokufona kuti mhuri iyi iwane justice guys because nyaya iyi inyaya yabata vanhu vakawanda inyaya yabata vanhu vakawanda munhu chaichai ane mwoyo unonyatsorwadziwa unofunga uri munhu unotonyatsobatikana nenyaya ishi unotobatikana nenyaya iyi zvekudaro animaona unotobatikana nenyaya iyi saka right now guys ndo patave nangoti ndikupei feedback kuti ndo patave ndo patasvika handitika ndo pata so guys this is our other page ndofunga mazviona tirakatisiyanei this is our other page so kana tauya panapa paka munozati ndii zvinotaurwa nematechnician angu ndozvanenge ndichiteedzera handiti vanenge hamene zvavanenge vachigadzira nekuita kuseri ikoko saka vakanditiko zvino chitokumbira kuti mumboshandisa iri mudai ndotoenda ipapo handibvunza I don't ask questions nongodaro saka pandinenge ndikauya life panapa vasipo pane vakawanda chaivo vasipo because mkaona you can see kuti iri ne 81,000 people riari yarara tanga taine 156,000 people so patenge tauya kunoku guys imi chenyu kungotegawo vamwe vasipo panapa mungotega kuti vauye kunoku hanzi ndati ndarasika no hauna urasika Linda this one of wapai ndangofuma ndakanzi toda kuti mumboita malife kokoko chakudzai kuti chistopai mudzokere uku hanimaona so yes Dero, if we don't do that vanhu vanodzvanyirirwa tinoramba chingotsikirirana pachedu hatione chakaipa pakutsikirirana pachedu varefu vachingodya zvevapfupi nekuti vakareba it's not right so sometimes we have to come together as Zimbabweans we have to stand for what is right hanimaona no matter kuti ndiwani kana kuti ndiwani no one is above the law even ini pano ndakatokana bini dzekuti ndatoitawo zvinhu zvisingaenderani zvisipo zvisiri fair
handika people have the right yekutoti jikijiki nokuti hakuna munhu ari above the law. Hakuna munhu ari above the law. Ndadya shamwari yangu memory wadya here. Anomaona hakuna munhu anenge ari above the law. So tutoona kuti tikuramba chetirana utsinye pachedu maZimbabweans, and no one stands up for these people vari kubatirwa. Vanhu vari kudzvanyirirwa hapana ari kuvamiririra, because justice system yekumusha kwedu mungoona kuti yakadhakwa. We don't raise voice, they'll keep quiet. Takasataura isusu kuti taita noise, they'll keep quiet as if nothing is happening. Even nyaya ichizikanwa, even nyaya iri reported. Anomaona saka ndo zvavanoita. So we are now taking it upon ourselves, and I just need you guys in my corner. Anomaona, I just need you guys in my corner kuti tifight hondo izititese, because mangwana inofuma kuri kuside kwako, zvinofuma zviri kwako. Munozozvita maskamaza aya zvaanoita, anogona kutoku unorowa scam nemunhu ari mudhuze neuti unenge usingafungiri kuti itori scam. Anomaona, unenge usingatofungi kuti amwana mai vangu anogona kutokudubura. Anomaona, kana hai hama yangu yepedyo anogona kutokudubura. Saka zvakangonaka kuti anzi asi bishop havazive kuti Smelly Diaries live is a group of nezodzo. I don't know. Ameno kuti Bridget wada kuzama kuita sei. Let's wait and see. Twada kuzama kuti tite sei. Saka ndakutokumbira imimi team guys, because it's not about me. Handitika handisiri ndakatoregwa imbai. It's not about me. It's about somebody else that we don't even know. Handitika tungoda justice, because zvinorwadza kuti ona iko zvinezvi chando chauya. Mvura ichanaya mavhura chando. I'm wondering kuti panga pakanaya mvura yakanetsa kuZimbabwe paya vanga vari pai guys, because vakavhara nemaplastic eblack paya. Handimona vanhu muri yai kutotambura guys, vanhu vari kutotambura vavai. Handizivi kuti pane timu Harare here apa. Vanhu vari kuHarare mungavepo here, vanhu vari kuHarare 2 3 mumboenda paground so that you just go and do a live muri paground. Pane timu rekuHarare apa, mumboyatsoenda munotaura navo muri paground. Tinokupai mapowers ekuti munoita live muri ikoko tione, tinyatsoona kuti chii chiri kuitika, what is going on. Anomaona, because it's not fair guys. Tiri mudzimba, chando chikatai topinda mumba, topinda machira, mvura ikanaya tomhanya mudzimba. Shelter yavo iripi? Where is their shelter? Vakavaka 13 room house guys. It's not a joke. It's not a joke. Kuzowanawo tenge nemadhuranta zvitina, madhuranta cement, madhuranta matiling, madhuranta zvese everything, upedze completely, upedze imba guys. Mutambo not okuti kudiki, mutambo guys. Then all of a sudden vakungodongorera imba yavo vari kushe kwegedhi. Asikana vakungodongorera imba yavo vari kunze kwegedhi, vakugara pagedhi ravo because of a greedy man, a man who calls himself a man of God. These so-called pastors are not preacher fake guys. I think it's high time now we have to stop following such people as well. Nokunopinda machechi aya nokuti mweya wacho wamunenge muchiparidzirwa nomweya wani. If a whole grown up man, a man of God, baba vanofanira kunge vachiprotecta vana, baba vanofanira kunge vachishilda. Kunonzi vafundisi ibhini guys. Vakafanana nebhini rekuti munhu wese ane chichema ndakunochemera kuna mufundisi, munhu wese ane chichema ndakunochemera kuna bishop, hure rinoenda ikoko, mbavha inoenda kunochemera ikoko. Bishop havasarudze, with open arms vanofanira kugamuchira munhu wese, vanofanira kutora zvichemo zvevanhu vese. Mabishop edu akudhara zvataiziva isusu, ndokwaienda the homeless vachinopiwa shelter, ndokwaienda vasina chikafu vachinopiwa chekudya. Handi vanorara sei usiku bishop vachiziva kuti pane munhu ari kugara pagedhi remba yake wavakabvisa mumba yake? Vanonzwa sei? Achizoziva bishop vachikwira papulpit every Sunday vachiparidza, vachiisa misoro pamusoro penyu kudai, maoko pamusoro penyu pemusoro yenyu kudai, vachiti ndiri kunamatrai kuti zvinhu breakthrough iitike, ndiri kubvisa madhimoni. Vanobvisa madhimoni nemweya wani. When a family is struggling and suffering and living in the open, nekuda kwavo bishop. Ndivanga vari munhu ane mwoyo cheko cheko, vangati right, nyaya iri kukoti, handika chiuya ugare kumba kwangu, nyaya ichiresolvwa. But no, baba vakadzingwa mumba mavo, vari kugara pagedhi remba yavo. Joelini Makomborero ndakakubloka nokuti ndikuziva kuti ndiwe ani. I know who you are. Handimozati ndine timu rangu reboys rinokuteerai. Ndichakubata hangu kuPretoria Joelini, ukuziva kuti ndiwe ani. Handiti I know who you are. Chakubata paunoshanda chakusvikira. I know. Ndaikuda singaiti ufunge Joelini. But iwo waiuya padiaries wonye pretenda kuti Smelly wapedza woenda kunonditaura, unondiposta kumagroup kwenyu uchitora zvinhu zvisiri izvo Joy. But why ndakukanganisira chi Joelini? Ndakutadzirei zvakaziva ndite folk out man, nditsvage vanhu vanotsvaga. I know mese ndotoziva tine takamirira hedu nguva. It's not right Joelini, you don't know me, I don't know you. Handambokutadzira, ndaitokuda nemwoyo wangu wese.
but you with a different ghost. Antika, this is a ghost account, Jakari, with a different ghost. You would come here and act as if you are supporting me. Then you go and bash me. Why not you draw? Why not you post? Why not you? You don't do that, mningin. And you could block a pan. Yes, ukoda ku block. New account yako, the old account yako. But it's not right. It's not right because sometimes zvinozokuitikira ipamberi apa muzozvabva nekupi. Musadaro. Mune mchita amuzikani pamuri but munenge muchizikana kuti muri papi. It's not right, Joylene. I loved you as a sister even I didn't know you. I did not know you, but waingouya uchingotinakidza tichingofara, taingoseka. But after that munhu wenyu amunenge muchisekera muchimudedza pamalive uyu ko munhu akatoipa vanhu vakundudza manje itori nyoka honai zvari kukupostai unenge uri admin kwa unenge uri kuchindibhasha. What have I done to you, Joylene? Handisi kuda kudza vanhu kuti ndiwe waive ani because I have that respect and I have that respect, but you know kuti iwe uri ani pamunotochinja kuno zvinotoclicka kuboys kokoko kuti and they send me vantonduza kuti ndinhingi zvotobuda nepamuri nepama-IP address enyu anobuda. It's not right. Hakuna chinhu chisingabudi pachena skana. Ngatichinjei. I'm not going to block you here and I will unblock you again because SIS MELLY died his life. I will unblock you. Msadaro skana kana wakanganzirwa naMelly unouya kuti makanganganisira pakati, but as far as I know handinambokanganisira chinhu because I know who you are. Handitokuzivi ndakatanga kutokuona ipapo. I was shocked even pandakapiwa picture yako kuti ndeuyu munhu mapictures ako ku-original akaenda kuti ndiye munhu wacho. I was shocked kana ndimuziyeni mwana uyu, but it's fine. Handei kunyaya yanhingirikiri hanzi Murata, no, haasi Murata Sandberg, but handei kunyaya yaBishop anomaona. So ndo patave tine timu reach out rema-lawyers that wants to help baba up because they also feel kuti hazvisiri zvakuna mutemo chanda chidaro. Chimwe chanditadza kuti nyaya iyi guys pane uori hwakaitika ndechekuti judge vakaita nyaya iyi last year vainzi judge vainzi vamuhandizivi kuti vanzi vakanzi vakaita nyaya iyi judge vaya vakatodzingwa nenyaya yeuori. She is no longer acting as a judge. He is no longer acting as a judge ku high court koko vakatodzingwa 2020 last year 2021 nenyaya yeuori. Munona apa ndo paipinda nyaya iyi mukoti. So kana nyaya iyi yakamira yakadai judge vakazodzingwawo basa, meaning to say kuti judge havaitoriwo munhu ane uori. Nyaya ida kutangwa vafreshi animaona ndo zvavepo. So tine hope yekuti izvozvo yapindigwawo nevamwe kudai. So timu rekuamerica rakandibata nezuro ndikava ndavasendera madetails ndofunga vakarara kwavo or something handizivi, but ndasenda everything animaona. Then mande chisho zvatoita we just praying and hoping kuti Mwari vane chinangwa. Baba vanofanira kuti vadzokere mumba mavo nemhuri yavo. Hatitombovaziva, ndifunga kuti baba ndomboita amen utaona social media hatitovazivi animaona. So guys, I just need you team just to rally behind me kuti tifambise tifambe nenyaya iyi. Hanzi Bishop oro mufundisi munhu guys, musaperera kumafundisi. True, no, unoziva zvinoitika simangaliso. Mafundisi nemabishop ava they have a way, vane a way yavanayo yekumanipulate vanhu kana usingazvizivi. They have a way vakafanana nemaprofita iwaya nemachichi. They have a way of manipulating people kana waenda pamuchechi imomo kana hameno chinoitika handiona zvokuti people ends up autotora even pay yese asati asvika nayo kumba atanga anosarenda kwamufundisi. Musi weMothers Day anoisa mai mufundisi papictures mai vake vapei. Musi weFathers Day anoisa pastor paprofile picture achiva rejoice zvisingaiti but baba vake vapei. Vanika way kavana kusoke kumanipulate vanhu. So I'm not saying vafundisi vese, no, certain fundisi and vane handizivi kuti inini I'm starting to think kuti guys it's spiritual. It's spiritual because hazvisi normal kuti mai vako varipo unofanira kuti happy Mothers Day kuna mai vako uri kunoti happy mothers ndibaba vechikuru SIS MELLY, thank you. Okay Tapiwa, I don't know him, thank you very much. Ndikutowisha kuti ndiwane madiaries 2 ari kuHarare tivatume vainde paground vamboita live vari paground so that nyaya idzoke back in full force andoona. Saka ndisati ndawana 2 madiaries ari kuHarare ari kuwilling 2 vasikana. It's a teamwork now and even my upcoming socialites, my upcoming bloggers, I need your help on this one. Can you please take this story again? Torai story mufambe nayo kuzvimapage kwenyu koko even muchikura fambai nayo animaona so that inozoita mutinhimira wati tikufunga kuti iite mutinhimira chaiyo chaiyo. Torai my upcoming socialites pana patinokupai tinokubvumidzai handika share torai fambai nelive yachona itai yamuri kuita
kumapeji kwenyu tikakuona muchiitawo live yenyaya tinotouya because we need as much noise as we want a weekend right now. Hanzi vairara panze kuchinaya bishop uyu nemukadzi wavo pane yakatambika. No, pane yakatambika vhele. Yakatambika iripo hazvisi normal. Ende wese munhu aita nyaya yachona akatodzingwa kujaji wachona nenyaya yecorruption. Akabatwa akadzingwa nenyaya yecorruption. So we have the reference right now kuti tikamukwanisa kubata even president we can tell kuti munhu aita nyaya ndiye uyu munhu uyu. Macharges akari paGoogle nenyaya yewori ndiye munhu aita nyaya ishi. Saka tokumbira kuti nyaya itwe review. Animaona itwe review na any judge wavanoda pasina biasedness, pasina zvemari mukati, zviri fair. Toona kuti outcome inobuda chitikudi. Animaona toona kuti outcome inobuda chitikudi because it's so sad. It's so sad. Yes, Sekai. It's so sad. So guys, ndo zvanangoti ndikupe update this morning kuti tiri mudzimba tiri kudi but kune mhuri iri kugara panze. Pane mhuri iri kurara panze. Pane mhuri iri kutambura isina chekudya. Makawanza baba vakandirwadza nesuro vachitaura kuti hanzi ndakanyatsozitora kuti kodei vanga vari baba vangu. Hanimona vachitaura kuti dzimwe nguva tinoshayiwa mari yedhola tichienda kuna vamuzende handika vamuzembe tinoshayiwa mari yekombi tofamba netsoka kunobuda kutaura kubva kuwest kwacho kwanogara ndizo vangu kuti pakareba sei. Hanimona tofamba netsoka tosvika tonzi havako kana kuti vanenge varipo voramba kutaura nesu hameno vaziyambe vacho handimaona. So unonzwa tsitsi kana uri munhu ane conscience ane kamoyo kapisika moyo kemoyo wasarawo unonzwa tsitsi. Hanimona unonzwa tsitsi. So it's not right. Tine mhuri iri panze. Tine mhuri iri panze. Tine mhuri iri panze, guys. Let's join forces, let's join hands and let's do the right thing. Andika, let's do the right thing, guys. Ngatitaurei tikwanise kuti tivire pamwe chete tibatsire mhuri iyi hativasive but ngativabatsire vacho vavo vatanga kuti amene zvavasenda vari kuramba vachindisendera noti vanga vatosendera madocuments ekuti ndipe malawyers iwayo. Hanzi vakatowanda vanhu vakatorerwa dzimba. We don't know about other people vakatorerwa dzimba. We are dealing with nyaya yakauya kwatiri. Saka tingazotsvage kaZimbabwe sechiti naivediwe vakatorerwa dzimba uyai kuno tikubatsirei kunge tatobatsira. Anenge angofile wasundo nemwe madhiga tinde apa tinoitawo zvatinokwanisa kana zvaita zvaita kana zvarambawo zvinenge zvaramba. Unaona? So handitovazise kuri semasendeke is in the right hands. Vamasendeke is in the right hands because nyaya yavo ina Tete Tilda mukati. So Tete Tilda is very much capable of helping Sekuru Masendeke. Animaona. So ivo batsirawo kokoko isitobatsirawo totoya kubatsirawo baba ava tichienda takadaro. Tete Tilda just works exactly like me. Saka tinongo vanobatsira kwa Masendeke koko isusu kuno kutobatsira baba bana basa. Animaona zvichienda zvakadaro. So atori mumaoko akanaka chaizvo attitude she can help him. Yeah, mino zviri kuitika nezvanautaura kuti kuZimbabwe tongotsikirana pachedu wani tinongotsikirana pachedu because imagine kuti vanhu vanenge vari vanhu vakuru nyaya dzepaperwork dzacho zvinotonetsa guys, zvinonetsa chipunza hana chanonamata uya tichamudzokera edu zvakanyatsonaka. Mirai timbonzwa kuti malawyers ari kuti kudii chanatsa kumudzokera nelife yake kuti musi woyo vakanomuudza nezuro vanoda kuti munyatsomutega tinyatso kutomubvarira nekumupisa achinyatsonzwa ende hatisi kumutuka tichange chimuudza mafacts ekuti munhu anofunga chaiko anonyatso kunodzikisa gejo kuti vana ava havana kundituka. Vana ava vanga vachitaura mafacts kungoti kana munhu riri tsotsi kana munhu iri mbavha hana moyo anga achitongoti ndezvavo izvo nokuti ndozvaari. But tichagadzirisa nyika guys, muchativenga henyu mugopesera matifarira because tichatogadzirisa nyika. Hamutsikiriri vasingagoni kutaura, hamutsikiriri vanhu muchingodaro. Anzi kusadza kunonzi kwabusi trolini unongosvika pabusi uchibuda pagedhe pakanangana straight pakanangana nepagedhe direct kamwe karoom kadiki so unosvika pabusi woti ndabva kwaSIS MELLY paide paitwa madonation kuti vawane pekugara nefood because winda kuti vawane kuti I don't think kuti kugara panze vakamboshaya maybe vanhu vakazama kuvabatsira handifungi kuti vakashayiwa makore ese 2 ava vanoti tikutsvagirwe pekuti mutange kugara but nyaya iripo ndeyekuti baba ava vari kufila kuti vakabva pagedhe pavo nyaya inobva yatongopera. Iwe haisi nyore kuti imba yakavaka 13 roomed house plus 3 bedroomed boy sky waisa jurawo every imba yamakaiona tiyakanaka sei guys, you saw the house tiyakanaka sei. Life iri kupage reSIS MELLY died his life. Unaona haisi nyore then all of a sudden wakufuma wachigara pagedhe pako
wototi tichibva unogara kumwe. It's not easy. So if zviri right kuti vagare ipapo vachimirira outcome yenyaya yavo vachagara ipapo, kana chida kuvabatsira we can just help them nefood, kwakuvatengera chikafu, kwakutsvaga vanhu vekuharare vanovaendesera chikafu, because vakataura kuti hanzi takavabvunza zuri mukurarama nei, vakati pane vakatipa chimusika kuti fanotengesai madomasi muri apa muwane kurarama. Ndo mari yatorarama nayo madomatisi. So if we decide kuti ngativapei chikafu, tengona ngwapa chikafu vogara ipapo vachiwana at least vaine chekudya vari ipapo, anomaona nekubhusta musika wauyo madomasi wacho iwoyo kuti zvivaitire, anomaona. So it's painful, zvinorwadza. Tiningodzinga pamba pangu guys, ndingoenda nogara uko. Nyangwe neni ndingatoita zvakaita baba, ndingatogara pagedhi. Ndingatogara pagedhi ipapo ndoisawo maplastic ndotogara ipapo pagedhi. Handifungi kuti ndingabvuma kungosiya ndotonzi ndotoenda. No. Anomaona. Saka zvinonzwisisika. Hanzi one day ndichatora picture yemba yachipunza. Antori nemba yakanaka saka ari kudei paimbai. Saka kana nemba yakanaka chipunza uyo ari kudei paimbai baba. Amona ugreedy wacho so. Urikuona ugreedy wacho. Zvakaoma. Zvakaoma. Undisendere picture yemba iyoyo. Undisendere picture yemba iyoyo tionewo. Kana wakutora picture unyatsotora nepane address yacho. Tore uye nazvo. Zvakaoma. Utsinye vanhu vakadai soka kuno South Africa vararami nguva yakareba. Unorohwa nenyere chaiko chaiko. Kurohwa nenyere kudzipa. Zvaanonzi yakamboburitsirawo baba vafuti. Ko vana vakanogara zvavo mumba ivo vasara pagedhi continue with his protest. Hameno ipapo matina vanenge voda kubvunzwa. Kwai ane imba inomhanya ndege pamusoro. Saka ari kudei kune imba yababa. Kana ane imba ine airport ine ground rendege padenga. Saka anodei. Saka you can see from what is being said here kuti munhu uyu guys are connected. Ndosaka nyaya yakatsakatika. Nyaya yakatsikirira ababa because havana chinhu. Muna nemba ine ground padenga apa. Ine ground padenga kuti ndege dzimhare. Anodei kumunhu asina chinhu. Fambai naye. Fambai namufundisi. Fambai namufundisi chipunza uyu. Fambai naye. Ndo patinenge chida kuti mupindire panyaya dzakafanana idzi kuti muridzokere mumba mavo. Tichatozobvunza kuti ko vanga zvingadi kuti vana wane at least one room yekuti vagare zvavo. Iyo baba nemukadzi wavo sara vakagara pagedhi. Maybe that one it's a solution. Because vana havangafiriwo iyoyo anyway. Manje Juliet tangotaka kutaura izvo tichidaroka. Tinovharirwa musuwo wekuenda tichitaura napresident. Takutonzi tiri vapanduki. Tikatotaura inini ndiri panapa ndikatotaura imi munogona kutaura muri mucomment section. Ini ndikatotaura hachatowana mukana kunotaura kwapresident. I don't know where the house is mfungwa mari but iri kunziko kwarire koko. Takutonzi tiri vapanduki kana tiri opposition. Saka inini I have to try and be neutral. Kana ndiri panapa nokuti ndiri paspotlight I have to try and be neutral kuti tikwanise kunzwikwa nyaya iyi. Chokwadi techiziva ino. I am not sure imba iri but imba iyi yababa vekutogwa iri kuWestly. Yababa vekutogwa iri kuWestly. Saka mari yekuti adzosere baba kwakaita nayo ka. Saka why asiri kuadzosera mari yemabuildings chete avakavaka. Votsvaga havo kana pokunogara. Zvakaoma. Aiwa dzimwe let's focus nenyaya. Imba yakavharwa haigari munhu. Imba yakavharwa ikavaivhari munhu vakadzingwa vari dzivemba vari kugara pagedhi. Vakatoiswa key pagedhi ravo vari kugara pagedhi ipapo kunze kwemba. Ndopo vari kugara. Panze peyadhi pagedhi pavo ndopo vari kugara. It's sad, guys. Pandati ndikupei feedback. Pane any feedback zvakare ine chimwe chaitika nchaya nchikudzai kuti tave papi. Handichika
taipapi. Muve neSaturday yakanaka. Hikai ndimbobuda nhasi ndimboenda kupati. Timboenda mapati-pati atinenge tadedzwa mukati umu. Timbonoonawo zvinoita vamwe mapati-pati umu. Zvakamira sei. Handitika. Saka guys, ndokubatai later. Handitika. Ndokubatai later. Stay safe and stay blessed. Tichiri tese nenyaya kutanga kwayo hasati taenda kupi kana kuti kupi tutotanga nayo. Saka rambai muripo. Handitika. Rutsigiro rwenyu runodiwa. Handiti. Thank you very much guys. Love you so much. Bye.